Mama. Prophet. Inini makanga musina here. Zinza renyu ramaitsvaka. Ndanga ndinaro radaitsvaka. Ramaitsvaka. Mushure mekunge vabereki mai vashaika. Hama dzina kukuudzai amakatsvaga kuti baba ndevapi hakuna aitaura zvinonzwisisika. Idi Prophet. Ndobva ndaoneswa inini dambudziko rakanotangira makubvisirwa mari. Murume akataura akati handibvisire mari yababa kuvanhu ndisi kuziva baba. Ndobva aramba akabvisa zvamai chete akati kana baba vako ndichazobvisa rusambo. Prophet. Now ndikuoneswa wakatsvaga dzinza rako ndobva waona rimwe zita. Hongu ndakatotsvaga ndikaona rimwe zita vakatoni paFacebook. Ichokwadi. Ndobva vaita se watotiti uri mwana wangu. Ndobva vatoenda kunoroorwa zvese zvikatoita. Idi Prophet. Zvikafamba. Dambudziko rakazonotanga. Can I do some serious stuff? Dambudziko rakazonotanga. Makuda kuchata. Baba ndobva vatanga kungoti muzochata ndapora. Ichokwadi. Nekuti vairwara. Ichokwadi. Ndikuoneswa in the realm of the spirit makavaitira zvese. Ichokwadi. Iwe vana murume wako. Ichokwadi. Kuedza kuvarapisa. Ichokwadi Prophet. But baba vakazofa. Ichokwadi. Musati machata. Ichokwadi Prophet. Now, murume wako chiri kusaka atore mumwe mukadzi ndo chandiri kukuprofitira. Ndaoneswa inini rimwe zuva baba vachirwarisa vakareurura pauri. Ichokwadi Prophet. Ndobva vakuti kukutaurira chokwadi pawakauya uchinditi ndini baba vako ndakangobvuma but handisi baba vako. Ichokwadi Prophet. Handivazive. Ichokwadi. Ndaingoda kudya mari yeroora chete. Ichokwadi hanzide kuti murume wako ane mari. Vakuudza izvozvo wakaichengeta secret. Ichokwadi. Murume wako hauna kumuudza. Handina kutaura. Iko zvino zviri kuneseka kuti wai murume akakuchinjira. Ichokwadi Prophet. Nekuti akangotanga kukuchinjira musi wa25 December. Ichokwadi Prophet. Christmas. Ichokwadi. Can I do some serious stuff here? Dambudziko riripo nderekuti murume wako ari kukuti hautaure chokwadi. Ichokwadi hanzi hautaure chokwadi. Iwe unotaura chokwadi. Ndinoedza Prophet. Uri kuneseka kuti wai akachinja. Let me tell you why. Amen. Ndaoneswa ini pawakaudzwa nababa kunzi hausi mwana wangu zvakakurwadza. Ndakarwadziwa Prophet kusvika pakuda kutozviuraya. But pane shamwari yako 1 yekusouth Africa Ndoya ndakaudza yawakaudza. Ichokwadi Prophet. Now ndiri kuoneswa ini paChristmas shamwari yako yakadhakwa musi wa25. Izvi hauzvizive. Yadhakwa ndokubva atanga kutaurira murume wako kuti unozviziva here kuti wawaita atezvara havaziriwo. Ndokubva secret yako aiudza murume. Murume ndokubva arwadziwa. If you remember ndiri paBoxing Day musi wa26. Murume wako akasvika pauri ndokukuti ndinoda kudaisa tombstone paguva raatezvara. But iwewe nokuti unguva kuziva chokwadi wakatsika-tsika. Ndokubva murume abata chokwadi kuti uri kuziziva kuti havazi baba vako. Ichokwadi takatsika-tsika Prophet. Kuti marriage yako idzoke panzvimbo. Chakutrust. Nekuti picture yakapiwa neshamwari yako zvakaita sekunge iwe wakaita team up nababa kuti mumudye mari. Vandiri kufara nekuti pane solution hongo yatinogona kuita kuti marriage yako igadzirike.
ndiri kukupai exactly 3 weeks from now. Unenge madzokerana nemurume wenyu. Zvinhu zvenyu zvaakufaya. Akuregererai. Magara mushe. Asi newewo ungamwenda unotsvaka pazita paFacebook rawanzwa ungonoti nhai muri pabaongori vanobvuma vana ava. Kana wakuda kuziva babako chaivo ndokuudza, but number 1 usawesta hako nguva nokuti amai vako vaive pfambi yaipinda mbawa. Avatoziva vanga vasingatoziva kuti muri zindeya. But ndatumwa naJehovha nesolution pachinzvimbo chokuti utsvage dzinza rako. Ndatenderwa naMwari kuti vedzinza rako vakutsvage iwewe. Vakasakutsvaga gore rino, I will resign from being a prophet of God. Ndonogara hako basi. Hauendi kwa Facebook. Unoti naye mwepe uri baba wangu. Vanobvuma vanhu vanocho vakazi once pane roora-day. Vanoitika. Vanhu vasisina machikira unonombera kusiriku.